Uyai. Manza alfa. Uyai guys. Uyai ndatoba ya life iyo hii. Ndaibaira mai. Ndaibaira mai bwanya na kamchachi. Uyai bese muri panapa. Huni dzauya paradzai wauya chingwa chehondo ndodzibvanyangu kana ndasvika hamuti kwanisi. Mary kana wakanditarisa mhino inenge feti kukwazhinzwa Meridongo fuck off. Elifa Zimpava Gorova wakadya 4,800 ya Bruno ndoda kuzvitaura ende ndine maedio zako. Ndoda kukubaira live iwewe kamchachi 364 days ndinewe wachinzwa. I work and I'm an Irish resident. I'm an Irish citizen. Ndiri kuIreland kaini. Ndiri kuIreland wakamba kusvika kuIreland. Kana wakapenga ndoda kukuratidza kuti hauna kungwara. Ende ndinokuparadza wazvinzwa. Iwe wakafumuka iwe. Ina ndinambofumuka ini. Dorin nditeerere techisekwa nevanhu handitiwazvona. Vanhu vanenge vachida drama kwete kuti kwavo kwavanetsani but handidi kuita mhuri yangu content. Haisiriyo content yandoda yekuita mhuri dzedu content. Gomsanad makaora yambi yachipo makabaya netsono ndongozi iri kukunetsa imi. Zvakaoma titende kana wakanditarisa ndibaire life kana wakanditarisa fuck off. Kamuchacha zviri zvekuti kufumuka gara pasi kuti hlo iwo wakaitisa baba wako maskiti paya gore riya ukafugidzwa gumbeze mai vako nababa vako vakaita skiti uchivanyepera kuti watengerwa imba ndiwo ungatiudze zvekufumuka iwe. Kufumuka kwako kushoma kwokuti unounganidza baba vako namai vako pamba nemari yevanhu yaunenge watora. Vabereki vakatukwa zvekutukwa zviya nemari yavakadya yevanhu, mari yekwana tete Mildred. Pari pakufumuka gadzikai mukosho pasi maini yawe mainhana songesi yafana. Kumba kwenyu ndo mhuri yakafumuka kutodarika yedu. Kumba kwedu hakuna munhu akaunganidza vanhu achiita skiti yekuti kuna baba namai ndatengerwa imba. Hakuna munhu akaunganidza vabereki achivaunganidzira kuzviroora. Kwenyu kufumuka kushoma. Wakaroorwa kangani baba wako namai vako. Baba wako chero nemuguva vakafumuka. Baba vakaitisa maskiti chero vari muguva. Uri sewe zvako nyarara kamuchacha. Nyarara ugare pasi uti hlo. Iwe wakafumuka zvekuti he. Saka panoti kufumuka itombonyarara zvako kunongedzera kachimuswa kari muziso mangu uno utoona zidanda riri muziso mako. Wakafumuka zvekuti heki baba wako nanhasi vari chitunha kudai wakavaunganidzira maskiti ekuroorwa. Vakatora Maria uyu votora Maria uyu vakatora Maria ana tete Mildred ukaita nemichato yemaskiti. Baba wako cheo wakavatatarisa vachirwara kudai uchinovaitisa skiti yekuti watengerwa imba isipo iwe. Baba wako wakavaunganidza hama dzese kuunganidza dzinza rese uchiita maskiti navo yekuti waroorwa uchizviroora nemari dzavanhu dzavanga wapa. Mai vako vakatuka. Izvezvi kutuka kwatinoita mai vako kuti pabecha hakusi kufumurwa kwawakavaita. Wakafumura vabereki vako zvishoma here. Kupinda mujeri kufumura futi vabereki. Kuona munhu uchiita mbavha inosvika pakupinda mujeri uchibva kumba kunonzi ndekwevanhu vechechi kufumura vabereki. Shut your mouth and sit down. Kufumuka takafanana tese. Iwe utori wesi uri wemaskiti namai vako iwe. Husband love yaunotitaurira ndeipi? Chimbobudawo komboenda kuholiday kumafira mhepo zvandinoita naKrisi nevana. Husband yemaskiti yekusvikobrivhisa pasocial media yekupfeka masutu obva wabatana nemunhu muchitemana kuseri. Fuck off kamuchacha. Tangu wambotiudza kuti wakadzingirei mwana akamitiswa ane nhumbu isina baba again. Mwana ane nhumbu isina baba uko yakamitiswa nemukomana akachoka munhu akamupfumba mhino muswimming pool. Uri kuti ndaisi here nyaya yekuti Thursday Friday Saturday ndiri busy ndisati ndapedza dzekwedu ndiri kudzoka kune dzako. Iwe wakafumuka zvekufumuka zviye wakaroorwa nevarume vangani. Wakaroora varume vangani iwe pamberi pevana vako. Munhu unozviti unobva kuchechi. Baba wako wakavaitisa maskiti mangani vari chimukuyu wakamhanya kumisa. Baba wakanhuhwa vari mumba uchiita kuti mumba mupendwe bhuru nawo nemasofa. Kufumuka kushoma ikoko.
iwe unouya paindaneti mai vako vakatukwa nevanhu vangani panapo wakavafumura